panyaya yemamiracles ipapo. Yes. Pane imwe yandakanzwa futi yakaitika. Okay. Yaitika kuchuru farm. Chinzi kuchuru farm kwaiwanika moto uchibvira. That's very true. Right. So issue yakaitika kuchuru farm, kutanga kuzotoinzwa kwandakaita ndakazoinzwa through Mukoma Bozhongora. Alright. Yes. So Mukoma Bozhongora vaifambira nyaya iyi vachitsvaga kuti ndiani angabatsire mhuri iyi. Saini nhau yange yakungotaurwa maredhiyo kuti angabatsirawo mai ava ndeabhozi pamba apa paibvira moto for sure, but amai ava vakanga vari mukuru wesowe. Now vari mukuru wesowe ndobva pamba pavo patanga ngobvira moto, but pane kamwana kangaripo kamusikana kainzi Talent. Kamwana akangoti kakangopinda mba moto waitanga kubvira vakasvika pexine kuti vakatora zvindokuisa panext door paibvira moto. Mwana ndokubva anzi ngaambobve pano aende kuna baba vake vaigara kwaigara Mborodhium. Kachisvika ikoko kamwana ikako katanga futi kubvira moto, bathroom vakangobatira moto. So everywhere zvanga zvakundipisa tsitsi because mwana yanga asvika extend yekuti ainzi akafamba muroad vanhu vaimutiza kutonge magician. Why? Because pese paasvika pari kubvira moto, but chaitika ndechekuti moto uyu ukatanga kubvira environment yari iye akaisa zotsva. Yes, but ana gogo vaigara navo vakasvika pakutsvirwa nezvese midziyo and everything. So through kuzonzwawo nyaya iyi tobva tanziwo munhu waMwari pane nyaya iyi ida kuti ibatsirike, hamukwanisire kuti mubatsirewo kubudikidza naMwari. Ndotenda kuti handisati angondobatsira, ndiMwari anenge achibatsira. But okay, so I visited the family personally. Ndakatosvika pamba pavo, makadii zvenyu? Ndatumwawo naJesu kuti dambudziko rokuitika mumba panapa ripere. Zvikanzi mwanangu, Jesu ari kutaura nezvake kauyu, tinotomunamatawo. And Jesu iye ndiye ari kutotiona tichitsva panapa pachitsva, ari kungotisiya takadaro. Kataiwa, don't worry, gedzai tinamate, ndipewo 2 days. Mukaona problem iyi ichiripo panapa, musafe futi mada kundoona panapa. Because ndaiziva for 3 years Mukoma Sparks I've been learning a lot of things. Ndaidzidziswa zvakawandisa naMweya Mutsvene. So when I see my challenges, unoziva kuti if I pray this challenge inopera, if I pray like this ndonzwisisa. Now ndobva ndavatsanangurira, and for sure the whole community yemuchuru farm vanopupura zvakaitika apa. Vakauya vanhu vakaungana panzvimbo iyoyo nemabuckets, because paingoti pakasvika munhu aida kunamatira moto waibvira. Aitozobva kutiza iye. Saka manje nekuda kweage vanaitika kamwana kaya kuzoite aka, kamwana kaya kuzoite chii panapa, nyamba vaikangana kuti haisi nhau yekamwana but nhau yezviri mumwana. So we prayed, ndikavimisa ndikati mukaona moto wabvira panapo kana mukandiona ndichipinda muguta rinori nditemeni matombo. I said from today hapasina moto. We spoke a word. Tataura shoko kubva musi iwowo pana kuzoita moto futi up to day. Muchuru farm hamuna kuzonzwika dambudziko remoto futi, but pane zvakaitika, chiitiko chakaitika vanhu chavakaziva. Taakubva ipapo manje tiri kufamba, kune mota yakauya yakatinanga ichimhanya, ndobva yasvika ndobva yamira pamberi pedu, ndobva mabuda 3 varume, 1 murume nemudzimai wechi4 akabata kamwana. Ndobva vasvika vari kutikandira kamwana maoko. Indi kushandiswa kuti kochi chiri kuitika panapa. So kwataitobva uko moto yedu vanhu crowd, vanhu vanga kuteera because pakapera moto uyu vanhu vakauya nevanhu vairwara nechini chiva kuti tinamatirewo zvipere. Now ndobva ndati ko mwana uyu kochi chiri kuitika, ndobva ndakumbira kuti mudunhu muno ndokumbira kuenda pamukuru anozikanwa mudunhu rino. Ndobva ndaenda pane vamwe vaizikanwa veimomo, ndasvika ndikati kochi chiri kuitika nemwana uyu because ndachika kuatenda issue iyi ndiri pane imwewo nzvimbo. Ndobva mai aya vangoti vari kungochema, ndotadzwa vari kupfuura nerodhi vari kuti kamwana aka vari kuzvinitsirira, ni mwana afa kudhara here. Ndiri kushamisika kuti kochi chiri kuitika panapa. Ndobva ndati alright, let me pray. Ndobva ndatanga kunamata. So pandiri kunamata, kamwana akanga toputirwa kumeso kusvikira tsoka uko, aputirwa muviri wese. Then ndiri kunzwa vanhu vari panze vari kutaura kuti kamwana akafa kudhara, vari kunetsirei munhu waMwari. So ndandakunzi profit wemoto, vari kunetsirei profit wemoto avo, mwana uyu afa kudhara, there's no life. Alright. Saka ndiri kunamata vanhu vese vakamira panze. Zvandiri kutaura zvikezvo zvine evidence yeguta, kwete yemunhu wanika, yeguta rese. Muchuru farm kuvhunza nyaya iyi asingaiziva, I don't know. Muchuru farm. Now ndiri kunamatira kamwana kaya panze,
sorry mumba even vafundisa ndandinawo vanga vakutonditiza kuti munhu waMwari mwana afa kudhara. So I prayed. Now ndotenda kuti kona dambudziko rasangana newe serazouya kwauri timinzi unorikunda, that's why ratouya nekwauri. Now I prayed pandiri kunamata 3 times calling the name of Jesus. Ndona kamwana kachivhura tumaziso ndiri mumba ndiri kutaura zvakaitika. Now ini ndikunoti kamwana katomuka kava ndobva ndabuda panze ndikamwana kaya with much confidence ndichiziva kuti munhu ndati vanhu vese uyai unganai pano musaende kure, vamwe vanga vakumira kurodhi, vamwe vamira kupi. Ndikati munotendere kuti mwana wetika munamatira Mwari vanomuitira zvakanaka. Ini hangu ndichiziva kuti patone change paari nakare. So ndari ne confidence wani ndobva uya ungana mwana mudiki arikuita sei chiregedzai mwana. We prayed again, mwana ndobva aridza mhere guta rakashamisika. Kati Sunday iyoyo vakatohaya bhazi guta, testimony iyoyo vakuru vemuguta vakauya nebhazi nechii kuya kuzotenda Mwari kuti imi zvakaitika pamwana iyoyo zvakatishamisa. Apa mai vanga vatotiza nemwana muchipatara futi vachinzidze police case. So mwana wenyu uyu mune zvamaita mauraya mwana, mune mauraya amaita mwana, iye ndobva vatiza ikoko kwakuya nemwana, then mwana ndobva asunungurwa. So ndo zvakaitika pachitiko chemoto including this case. Saka mwana atoriko izvozvo? Atoriko izvozvi. Churu farm inozviziva zvakanyanyisa. Izvozvi mwana atoriko. Churu farm yakazoonera nemaziso ayo. Muri Zimbabwe ndova muri kunzwa nyaya dziri kubuda. Ini ndedzimwe dzanga ndisingatozive zvakafana iyoyi yemwana, ndandisingatoizivewo, but ndiri munhu kuti anoti anongwafa anotenda kuti iziso renyika rinoona sei zvinenge zvichiitika. Ndosaka muri Zimbabwe ndauya naprofeti. I know kuti maprograms akadai tinomaitira kuti vanhu vabatsirike profeti. Saka mamuchingoona chikukunetsai ndoda kuuyawo ndichitaura kuti vanhu vabatsirwe. Bonzi vane matambudziko akasiyana-siyana uyezve Satani anoshandisa vanhu nenzira dzakasiyana-siyana. Saka ndauya kuti timbotaurawo mamwe maissues ezvinhu zvanga zvichiitika. Ndezvinhu zvakawanda asandapedza muri Zimbabwe, asandapedza ndezvinhu zvakawanda zvandakanyora pasi zvandakanzwa pamusoro paprofeti.